Isu tobva kumwenezi kupambe. Tenzi Michael wakasvika kumusha kwedu. Vakatitaurira vakati kune nyoka inogara pamusoro pechiruvi apo. Vakatitaurira vakati kune nyoka inogara pamusoro pechiruvi apo. Inotombouya ichidya chikafu. Inotombouya ichidya chikafu. Vakati kana ndavaka mutauro yangu. Vakati kana ndavaka mutauro yangu. Zvitukwane zvichasara zvichifa zvishoma nezvishoma. Zvitukwane zvichasara zvichifa zvishoma nezvishoma. Michael wakaita mutauro wavo. Baba Michael wakaita mutauro wavo. Takasara tichiona nyoka yakauya napamunhanga. Asi takasara tichiona nyoka yakauya napamunhanga. Ingotevedzawo madziro. Dzimwe dzaingotevedzawo madziro. Vavaka mutauro pamba pedu taibika sadza nesaizi 3. Vakabva vakamutaura pamba pedu taibika sadza nesaizi 3. Saizi 3 iroro tanga tisingaguti. Saizi 3 iroro tanga tisingaguti. Asi Baba Michael vakatora mudziyo webhodhi vakavaka mutauro wavo. Asi tenzi Michael vakatora mudziyo webhodhi vakavaka mutauro wavo. Takasara tichibika saizi 3 tichidya sadza tichisiya. Takasara tichibika saizi 3 tichidya sadza tichisiya. Tendai. Yakaita kuridza pito nyoka pakati pemunhanga pamba mufanire girini. Yakaita kuridza pito nyoka pamba pemunhanga. Asi vaichema yakamisa musoro ichifamba zuva richipisa. Yaichema yakamisa musoro ichifamba zuva richipisa. Tangotenda kuti vanhu chokwadi tenda izwi remweya mutsvene pano. Tangotenda kuti vanhu chokwadi tenda izwi remweya mutsvene riri pano. Tidzidzirwa kuti tiyambukezve imi muchingosara. Titauya zotidzidzirwa kuti tiyambukezve imi muchingosara. Vakatarira isi tichingoita. Taura hii baba. Pamusoro yevanhu vaMwari ndinotenda, toda kutenda tenzi Michael. Pamusoro yevanhu vaMwari ndoda kutenda tenzi Michael. Ndakauya munomu ndichichema ndichitaura nababa naTembi ndichiti ndine dambudziko rekukoti renyaya iri kukoti. Ndakauya muno ndine dambudziko renyaya iri kukoti. Ndibva ndanzi ndapuwa zambuko, pandakapuwa zambuko pandafonerwa kuSouth Africa kuti uya kubasa. Ndakapuwa zambuko ndobva ndafonerwa kuSouth Africa kuti uya kubasa. Izvozvi ndakadzoka kuti ndiuye kuatenda koti, takakunda nyaya yekoti. Zvino ndakadzoka ndiuye kuatenda koti, takakunda nyaya yekukoti. Nekutiyambutsa kwavanoita. Ndoda kutenda tenzi Michael nesimba nekutiyambutsa kwavanoita. Dai zvaramba zvakadaro. Mweya mutsvene wenzvimbo ino. Ndakauya pano nemwana wangu achirwara. Ndakutenda Mwari kuti vari kubata basa mweya mutsvene uri pano. Ndoda kutenda mweya mutsvene uri pano kuti vari kubata basa. Mwana airwara nei? Zvino mwana wangu ave right. Anga ave kutenderera njere. Ngambouya. Mboya kuno iwe. Aiwa tendai Mwari akanaka. Vanoita mabasa emaoko. Takazoita rimwe zuva tikapuwa mutaro wekuti izvoni vanoita mabasa emaoko. Ndobva ndapiwa zvikanzi vanoita zvehuku muchatengesa huku dzine 5 weeks. Zvikanzi vanoita zvehuku muchatengesa huku dzine 5 weeks. Saka ndozvakaitika ipapa huku dzangu dzakaita 5 weeks. Ndozvakaitika huku dzangu dzakaita 5 weeks. Dzakazosvika 6 weeks dzatopera. Dzakazosvika 6 weeks dzatopera. Baba. Baba musichi. Baba musichi. Hadi singangaisha. Uri ngangere. Wata isha. Zvaita mai ava. Zvaita kuti mai ava. Vati imimi. Vati imimi. Uri muroi. Muri muroi. Makaromba. Makaromba. Ndinotenda ishe wangu. Zvimachira zvamudzimu makapisa nezuro. Ndinotenda ishe. Ndinotenda ishe. Mudzimu makapisa nezuro. Machira mudzimu makapisa nezuro. Terera. Pane nguva yamada kuzviuraya. Pane nguva yamada kuzviuraya. Matenga mushonga here chii? Matenga mushonga here chii? Mushonga ishe. Amai mbofa musina kundiona. Amai mbofa musina kundiona. Ndizwa mutatu tosi. Rufaro wa Muna. Rufaro wa Muna. Yasokuda kuna baba. Yasokuda kuna baba. Unadi udari. Yasokuonekwa kuna baba. Yasokuonekwa kuna baba huku. Chitaura kuti a. Chitaura kuti ina ndisinganga taura mega. Ina ndisinganga taura mega. Ina ndisinganga. Ndinojuta kuchaka kuraramisa vana vangu. Ndinojuta kuraramisa vana vangu. Saka vese vairapwa neni vaindiringanga. Handisinganga aba. Kana mukazi wangu
ziwa zvandakudza kuti andina kuromba handisi n'anga. Ndiri kutsvaka kuti iwe urarame. Iwe ndipomedzera urombwa. Madzibaba vataura kuti haisi n'anga iyi. Zviro kwazvo denga raona. Handisi n'anga, handina kwandakaromba. Anogokura ese. Anogokura ese. Indakabata mushonga kuti vashamwa. Indakabata mushonga kuti vasamwa. Ndaiveko. Ndaiveko. Saka inini ndakuumba ipano. Saka imimi ndakuumba ipano. Mutemo wechivanhu. Mutemo wechivanhu. Zvamunoita manje. Zvamunoita manje. Mutemo wechivanhu. Pamutemo wechivanhu. Gupuro. Munoenda kwamakapanana. Munoenda kwamakapanana. Mota iwo tauda kudii. Mota iwo tauda kudii. Kudzokerana. Kudzokerana. Moita chivanhu chenyu. Moita chivanhu chenyu. Moita namasoro enyu. Moita namasoro enyu. Asini pandiri panapo. Asini pandiri panapo. Amudhara. Amudhara. Amukatadza kuita sori. Amukatadza kuita sori. Kuna adzimai wenyu. Panguva inoyi. Mukatadza. Mukatadza. Ndinoita ishe wangu. Ndinoita Rufaro kwamure. Rufaro kwamure. Hallelujah. Vantu vazvinzwisise. Ishe ndinotenda regai kumbire ruregero mudzimai. Sokuti mataura kuti kana nhasi baba anotokudai. Madzimai mose madzimai nana baba, mweya mutsvene wanditendera kutaira zviri chiri chokwadi panhoroondo yavo kubva zvatanga. Inini handina chandinopikisaba. Zvino vose vari pano pana Ishe vakamira pano, ndiri muranda wavo, ndiri kukumbira ndiri pasi petsoka dzavo, kukumbira mudzimai wangu uyu kuti zvose zvandaita kumashure ndatsiurwa nemweya, ndanga ndiri musango, nekujuta kwandaita kuya ndaida kuti iwe nendirarame nevana, upenyu hwanga hwanetsa. Zvino izvozvi mudzimai wanzwa mweya wachiti newe usasataurawo uchipa baba vakadzi vevanhu. Zvinopa kuti muite jambwa nemunyamazve. Tabva pazambuko mudzimai wangu, tiri mudziva roupenyu mudzimai wangu. Ndinokumbira ruregerero mudzimai. Ruregerero mudzimai wangu pasine kudenga ndatendera. Natenda hangu Ishe. Nyaya inochemedza. Nyaya inochemedza. Asana kuti amai vapindure. Asana kuti amai vapindure. Ndinoti vambotora mukana wekutura befu. Ndinoti vambotora mukana wekutura befu. Sekuti munhu anga akaremerwa. Nekuti munhu anga akaremerwa. Saka handikona kufanira kuti dairai. Saka ndikona kufanira kuti dairai. Taura henyu. Ndinotenda baba Magirazi. Ndinotenda baba Magirazi pandiri pano. Ndobva kure bocha uko. Akaona mwana wangu chirwere ichi. Ndatendera kumakiriniki. Unandibatsira kumusha ikoko. Handina chandakaona. Ndakasvika pano. Mwana asimudzwa uyu. Anga asingaringisikiba. Ndozitenda hangu baba Magirazi. Akandipa wiki kuti ndifungisise zvesatanism. Kana ndisingada ndipfeke mabhegi angu so ndakatiza for a week. Ndakadzoka after a week. Ndikamuudza kuti izvo handizvigoni. Goni zvinhu zvasatanisti. Ndamuudza izvozvo akati hausati wazviona. Ndichakushungurudza. Ndichakushungurudza kusvika ndakuuraya chete. Ndakatenderera machechi akawanda ndiri kuSouth Africa. Ndakatenderera machechi akawanda ndiri kuSouth Africa. N'anga vaprofiti. Sisi ndakauya kuno. Kubva zvandauya kuno. Kuya kwangu kuno ndakangoudzwa namama wandakajaira kuSouth Africa. Kuya kuno ndakaudzwa namama wandakajaira kuSouth Africa. Baba anonzi baba Magirazi chimboendawo umbozama uone kuti acharigona here. Skanzi pane baba anonzi Magirazi enda unozama kuti acharigona here. Ndinotenda tenzi Michael. Ndinotenda tenzi Michael. Nekuti sisi ndakasvika pano ndakatanga kuona change. Nekuti sinzi ndasvika pano ndakatanga kuona change. Ndinotenda zvikuru. Ndatenda hangu. Enda ugare hako pasi.